Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane mwana 1, asi mwana uyu ndakamuita naVamwe Church uko kwandinopinda. Pari zvino mukoma ndakatotengerwa imba kuSouth Africa kuno kwandiri. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndainge ndiine dambudziko mulife mangu. Dambudziko rangu randainge ndiinaro ndaiva nemunyama. Ndainge ndiri graduate, asi kuti ndinge ndichiwana basa racho rainetsa kuriwana. Even marriage yacho apa ndainge ndatova ne35 years, not yet married, not dating anyone. So ndakatsvaka mari. Kwava kutanga kuendawo mune maprofita akasiyana siyana. Ndokubva ndaenda ndikanamatirwa ikoko. Ndakabva ndaita 3 days ndiriko. So time yedeliverance yakati yakwana, ndipo pandakanzi ndaifanira kuzosara paya panozobuda vamwe. Zvikanzi inini muprofita ainge achida kuzotaura neni, inonzi one on one. Ndakanga ndichiri under deliverance team. Ndakagara kwemwedzi ndichingonamatirwa mukomanashi ndiriko kumba kwemuprofita iyeye. Then mukoma ndakazotiwo ndawana mukana wekuti ndinge ndichiita one on one nemuprofita iyeye mukoma. Iye akabva azondibvunza about everything izvo zvainge zvichindinetsa. Inini ndakabva ndamuudza kuti ndine dambudziko rekuti kana ndikangodanana nemukomana, kana mukomana akangondikumbira kuti anoda kuita bonde neni, kana ndikaramba kuti tinofanira kutanga taroorana tisati taita bonde, murume uya anobva angondiramba zviya zviri rafu. Ininiwo panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndisati ndambosangana neumwe munhurume pabonde. Muprofita uyu paakazvinzwa kuti at my age mukoma nashi at 35 years ndainge ndisati ndambosangana nemunhurume pabonde, akabva atanga kunyemwerera. Paainge achinyemwerera handina kukwanisa kunzwisisa kuti why all of a sudden muprofita uyu ainge ava kunyemwerera, but akabva ati nhasi ndazobvuma kuti kunze uko vatendi vanotenda muna Mwari vachiriko. Ndikabva ndati kosei madaro. Iye akabva ati haisi nyore nguva ino yatava kurarama kuti uone mukadzi anoti iye ane 35 years but haasati ambosangana nemunhurume pabonde. Zvinofadza chaizvo. Mukoma ndakabva ndanamatirwa nemuprofita uya, but from that moment pavakangonzwa kuti inini ndainge ndisati ndambosangana neumwe munhurume pabonde, ndakaona kuti vainge vava kungondifarira. Ndava kubuda ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoperekedzwa kuenda kumba neumwe munhu uyo anovadhiraivhira. Munhu uya akazoti andiperekedza aenda neni. Tichinosvika pagedhi repamba pedu, at that time ndainge ndichigara kumba kwaamai guru vangu. Inini amai vangu vakazoshaya, baba ndivo vega vakasara. At that time ndainge ndava kugara kumba kwaamai guru ndichingozamawo kungotsvakawo mabasa, but mabasa acho ainge achinetsa kuwanikwa mukoma. Munhu uya ainge anzi anofanira kuti ange achienda kunondisiya kumba kwedu. Takati tasvika pagedhi ndokubva ambogara neni mumotikari. Pane zvimwe zvaainge achindirondedzera, but zvinhu zvizhinji mukoma ndainge ndisingambozvinzwisisi. Ndava kutotanga kutozvinzwisisa izvezvi kuti munhu uya ainge atumwa kuti ange achienda kunotisiya kumba kwedu ainge atotumwa kuti ange achindinyenga munzira, because tichifamba ainge achingondibvunza maquestions akasiyana siyana. Mostly aindibvunza about utano hwangu, kuti ndinombopotawo ndichienda kunew start here kunotestwa, ndakamboitawo here zvirwere zvepabonde nezvimwe zvirwere in general. Saka inini ndainge ndichitopindura in honest, ndichifungidzira kuti this was the part and the parcel of my deliverance. Nekuti pandakabva kuchechi ikoko, muprofita uya akabva andiudza kuti deliverance yako haina kugumira pano, uchiri under deliverance. Saka kana ukabvunzwa zvose zvaunenge wabvunzwa, unofanira kuti unge uchipindura, kuitira kuti tizive kuti mweya yacho
inenge iri pauri, iri kutadzisa kuti unge uchiwanikwa, iri kukutadzisa kuti unge uchiwanawo basa rinoenderana needucation yako yauinayo, riri kukupa munyama mweya yakaita sei, ende mweya iyoyo inobvisika sei. Saka munhu uya akati andibvunza about everything, inini ndainge ndichimupindura, then ndokubva azondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimupa namba dzangu. Murume uyu I never suspected anything because iyewo munhu wekutoti aitovawo nechinzvimbo muchechi imomo mandainge ndichinamata, plus ainge ari munhu who was a married man. Saka paakandibvunza zvose izvi zvaainge achindibvunza, ndakamupindura. Paakati anoda nhamba dzangu, akati nhamba idzi ainge achida kuzondiedha mune rimwe group, ndakabva ndangomupa nhamba dzangu. Murume uya ndokubva aenda. After a couple of days ndo pandakabva ndazoreceiva message kuWhatsApp, ndikabva ndanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichigadzirira, asi kana ndagadzirira ndinofanira kuti ndinge ndichipfeka zvinhu zvinenge zviri formal, nekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunosangana nemuprofita uya, asi muprofita uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunosangana naye kumaoffices kwake, not zvechechi. Murume uyu ndo zvaakandiudza kuti this time around pauri kuenda kunosangana nemuprofita hamusi kunotaura zvekuchechi, but you'll be discussing business, saka try to wear something formal. Mukoma ipapo ndainge ndisitomborina kana hembewo dzangu dzandainge ndiinadzo ndo dzandaipotawo ndichingopfeka kana musi iwowo ndafunga kuti ndimboendawo kuPentecostal, uku kwandainge ndaenda kunobatsirwa kwainge kuri kumasowe. Saka ndakabva ndangotorawo some of my formal dresses ndokubva ndapfeka. Murume uya paakazouya kuzondipika up, akabva andiudza kuti hembe dzandainge ndakapfeka dzaisakodzera kuti ndinge ndichidzipfeka apa ndichienda kunoona muprofita ari kumaoffices kwake. Then takazopfuura nekune imwe boutique, ndokubva ndaunzi ndinge ndichisarudza dzimwe hembe dzainge dziri nani, asi ndaiti ndikasarudza hembe dzandinenge ndasarudza ndaibva ndaudzwa kuti idzi hadziiti. Ndakazogumisidzira ndapfeka rimwe dress, but dress iroro mukoma it was too revealing zvekutoti kunyangwe pandakabuda out of that changing room ndainge ndichitonyara. But murume uya immediately akabva anditarisa akati, yeah, this dress is suitable enough. Apa raisaita mukoma because that dress was too revealing, the whole cleavage yainge yakanyanyisa kubudikira zvekutoti zvaisaita kuti munhu waMwari ange achindiona ndakapfeka dress rakadaro. Anyway, murume uya akabva abhadhara mukoma, ndakapfekera hembe dziya mubotiki muya, ndokubva tabuda tikabva taenda kumotikari kwake. But what surprised me ndezvekuti akabva atanga kungondikomenta achingoti tinofanira kuti tinge tichizochinja mitemo, because izvi zvekuti vanhu vanopfeka magemens izvi zvinenge zvinonetsa. Look at you now, ndiani aimbofungidzira kuti une body structure yakanaka kudai? Saka gemens rinovhiringidza zvinhu akumana, tinenge tisingazivi kuti vanhu ndo zvavanenge vari izvi underneath gemens ravanenge vakapfeka. Pese paainge achitaura zvinhu izvi mukoma, I never felt comfortable at all, because murume uyu munhu wandainge ndichito respecta zvisingaiti. But anyway, ndainge ndatovawo motikari yake, hapana zvandaikwanisa kuzviita mukoma. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume uya akabva adriver nini, ndokubva taenda kumaoffices kwacho, uko kwainge kuchinzi ndo kumaoffice kwaprofeti vaya. Kwainge kwakanaka mukomanashi. I am even afraid kuti ndinge ndichitaura kumaoffices kwacho kwandakaendeswa ikoko, maybe other people vanoenda kuchechi kwake they will know kuti chechi yacho ndeipi. Takati taenda kuya, ndokubva tasvika pareceptionist. Murume uya akabva ataura nareceptionist, then ndikabva ndazonzwa murume uya ava kundiudza kuti muprofita uya ainge abuda, but mukunofonerana patainge tava mumotikari, because iye ainge ava kuti ari kuda kundidzokesera kumba. Then mukunofonerana akabva audzwa kuti aifanira kuti ange achizoenda neni uku kwacho kwainge kuine muprofita kwacho ikoko, ndokubva azotanga kudriver achienda kuya. Asi mukoma, chakandinetsa ndechekuti
tainge tava kutobuda muHarare. Takangobuda muHarare mbichana mukoma ndokubva tazoenda pane imwe guest house, it is just outside of Harare. Ndokubva apinda paguest house paya ndokubva atobhuka room. Murume uya akabva aenda neni muroom muya maainge abhuka. Hana yangu mukomanashi yainge yava kungorova ndichingozvibvunza kuti ko iyi ndo ipi yava kuda kuitika. But patakapinda muroom muya maainge abhuka, murume uya he never touched me, he never did anything. In fact zvaakaita ndezvekuti akabva atotora laptop yake ndokubva atotanga kutoshanda palaptop pake. Inini mukoma I didn't know where to sit, saka ndakabva ndangogara pambedha paya. Ende mupfungwa dzangu ndainge ndichingozvibvunza a lot of questions kuti ko chii chainge chava kuda kuitika. Then akabva azo receive a phone call, akangoti okay, ndokubva atotora laptop yake ndokubva atobuda. But paakabuda mukomanashi I then noticed after ndazoenda kunozama kuvhura door kuti inini ndainge ndatokirwa murumu imomo. I didn't know kuti ndoridza mhere here, ndoramba ndakangonyarara. Apa ndainge ndava kutya manje kuti maybe vanhu ava vari kuda kundichekeresa. But before I could come back to my senses, ndo pandakabva ndazonzwa door riya rava kukinurwa. Ndokubva ndaona muprofita uya achipinda mumba. Paakapinda mumba ainge akatobata tumwe takeaways ndokubva atanga kutotaura neni achitoita majokes neni. He then proceeded nekutoloka the door achitonogara pasi akati I'm feeling so hungry, do you want something to eat mwana? Tisati tatanga kunamata. Mukoma out of shame ndakabva ndangotangawo kudya chikafu chiya chaainge auya nacho because I had so much respect for this man nemabatsiro andainge ndakamboona achiita vamwe vanhu. I had so much respect for him. Ndakabva ndatanga kudya naye chikafu paya ndokubva ndazonwa rimwe drink. But after that mukoma ndo pandakabva ndazotanga kunzwa mamwe mafeelings awo andainge ndagara ndichingosuppressa. Mafeelings awa ndainge ndagara ndichingomanzwa, but I never took those feelings into consideration. But ndakazotanga kuzonyanya kufunga nezvazvo soon after ndanwa drink nekudya chikafu icho chainge chauya nemuprofita iyeye. But muprofita uyu akangodya nyama chete. Some of the food stuff haana kana kumbobata, even drink haana kana kumbobata. What I noticed is that akazotanga kunwa drink soon after apedza kuita bonde neni. Mukoma ndakati ndapedza kudya chikafu chiya, that is when pandakatanga kunzwa kuti nhengo yangu mukoma the way it was behaving ndezviya zvekutoti yainge ichitogadzirira kuti inge ichiita bonde. And from there on mukoma I just lost control because ndini ndakazototanga kuzotoita zvinhu zvakakonzeresa kuti zvekuti tinge tichizoita bonde. I had lost control. Muprofita uya mukoma akabva azoita bonde neni. From that time on akabva andiudza kuti kuoffice kwake ainge achida umwe munhu kuoffice kwake anopota achimubatsira ikoko. That is how I got employed nemuprofita iyeye. Muprofita uyu munhu ane mari dzake ende ane mari noti zvekutamba. Pandainge ndava kumushandira ndo pandakazotanga kudanana naye muprofita uyu, and he was doing everything zvandainge ndichida. Ndiye munhu akatotangawo kutonditorerawo passport. He was the first person akatoita kuti ndikwanise kutokwirawo ndege mukoma ndichitoendawo overseas. Pane vanhu vaainge achiti ari kuda kuenda kunobatsira ikoko, saka akabva ati ainge achida kufamba neni iye achibatsira vanhu vake nevamwe vaprofita avo vaainge achifamba navo. Inini I was just at this other hotel. Kufamba zvangu ndaibvumidzwa kuita zvose zvandinoda, but I had gone there ndiinaye semunhu wandainge ndava kudanana naye. Ndakabva ndazobatira pamuviri ndokubva ndamuudza kuti ndabatira pamuviri kudaro ivo vakabva vati bvisa pamuviri. But mukoma inini I could not do that. Ende zvavakazoita mukoma vakabva vazoti kana iwewe usingadi kubvisa pamuviri because already he had given me some money, but panewo zvakazoitika izvo zvakakonzeresa kuti ndisakwanisa kuenda kwacho uko kwavainge vandiudza kuti ndinge ndichizoenda ikoko. Then vakabva vati pane dzimwe hope dzandarota, vakati ndaroteswa maoko angu akatsvuka ropa. So yainge iri saini yekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichibvisa pamuviri.
otherwise vaikwanisa kuzosviba maoko avo neropa. Saka mukoma then vakabva vazoti ivo zvatainge tava kuita vachazondirongera umwe mukomana uyo ainge achinamatawo pasangano ipapo. Vakati inini ndaifanira kuti ndinge ndichizodanana naye mukomana iyeye, but andaifanira kuti ndinge ndichizomuudza kuti already ndainge ndatova nepamuviri ipapo. Mukoma patakatenga chimwe chipregnant test chiya chinobva chatocalculata maweeks and stuff, takabva tatoona kuti mimba iyi yainge iine 4 weeks and some days. Saka vakabva vati kana kuri kunzi ndikakasika kutanga kudanana nemukomana iyeye, kana ndikakasika kusangana naye pabonde, iyewo anokwanisa kusazofungira anything. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti inini nemukomana uyo wavakandiudza kuti ndinge ndichisarudza, after ndasarudza ndakabva ndavaudza, ndokubva vazoita meeting nemukomana uya, then ndokubva vazotisanganidza. Ndokuzodanana kwandakazoita nemukomana uya. Hatina kana kumbotora nguva, mukomana uya aitoragidzawo kuti iye ainge akandichiva kubva kudhara ende ainge atori pahasha nene mukoma. Pasina kana nguva, umwe musi pandainge ndiri mumotikari make ndopaakabva andibata ndokubva azoita bonde neni. Ndichibva kunoita bonde nemukomana uya, muprofita uya semaudziro ake ainge akandiita kuti as soon as waita bonde naye unofanira kuti unge uchizondizivisa. Ndakabva ndazomuzivisa muprofita uya kuti ndainge ndabva mukuita bonde nemukomana uya. Iye akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichizoitirwa mimwe minamato naye. Ndakazodzokera kuofisi kwake kuya ndokubva azondipa mimwe minamato iyo yaakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa. Imwe yacho mukoma ndiyo yandinotoisa mumafuta awo anozorwa neuyo ava murume wangu. Mamwe mafuta acho inini ndinomazora. Zvandinoita ndezvekuti paya kana mafuta emurume awo aanozora apera, ndinobva ndaburitsa munamato uya. Kana ndatenga mamwe mafuta awo anozorwa nemurume wangu, ndobva ndaisa zvekare mumafuta iwawo. Ndo zvaakandiudza muprofita iyeye. After that iye akabva andiudza kuti aiva neimwe shamwari yake iyo yainge iri kuSouth Africa. Saka ndakabva ndatogadzirirwa mapepa ekuti ndinge ndichienda kunoshandira shamwari yake iri kuno kuSouth Africa. After that mukoma ndo patakazopiwa gift yemba patainge tava kuno kuSouth Africa. Ndo imba yatigere pari zvino mukoma nashe. Asi now mwana wangu ari kukura mukoma nashe, ende zvinhu zvinogara zvichingondirovesa nehana kana ndikangoona murume wangu achiona kana mavideos aya anenge akakatwa atinashe mugabe achipa vanhu maDNA test. Pose pandinomuona achiona mavideos iwawo, kungava kuri kuTikTok kana kuti kuFacebook, hana yangu inorova mukoma. Pari zvino mwana wangu mukoma ane birth certificate, ende birth certificate iri takaritora inini nemurume wangu wandigere naye pari zvino. Asi shungu dzangu dzainge dziri dzekuti dai mwana wangu akakwanisa kutoreswa birth certificate nababa vake vechokwadi. Asi zvinhu zvacho mukoma hazvitauriki. Kudhara ipapo pandainge ndichiri kudanana navo, vane dzimwe nguva dzekuti vaiti kana ndikavatsamwisa zviya vaibva vati kana ukada kuramba uchingotamba neni sematambiro auri kuita neni, ndinokwanisa kukuchekeresa. Ndinoziva n'anga dzakawandisa inini muZimbabwe, unotsakatika iwe mukoma. Saka zvose izvi zvavainge vachindiudza zvinhu zvekuti kana ndikangozvifunga kuti chokwadi ichi ndochiburitsa pachena here kana kuti ndoramba ndakanyarara nekutyira upenyu hwangu, ndinobva ndangonyarara. Asi ndinofungidzira kuti minamato iyo yandakapiwa ndo inopota ichibata murume wangu pfungwa dzake pose paanotanga kufunga kuti asi mwana uyu wekutanga, mwana wedu wekutanga, takamuita tose here kana kuti munhu uyo ndakamutora aine nhumbu yake. I think kuti minamato iyoyo ndo inoita kuti murume wangu asazoda kunyatsoita go deep nenyaya iyoyo mukoma. Iwo ndo secret yangu, handisati ndamboudza kana munhu secret iyoyi. Hei vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Asi please ngatitaurei navo mucomment section. Hei kunze uko kwakangooma hako. Please ngatitaurei navo mucomment section.
secret yavo iyi inoita here kuti vange vachiitaura kana kuti it is better kuti varambe vakangonyarara. Asi zvakangooma hazvo veduwe vedare, ndo meseji yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.